Madokachere mabuja tiri kuuya kwamurino kudya konze kwanyasi zuva rochimakumi mairi nonhatu mumwedzi uno waiye Gumiguru. Mazuva atakuverenga mazana mana namakumi mapfumbamwe nonhanhatu 496 days pachirungu. Ayo Jobhos agara mujere ukuwo Jakobho ngaribvume anozana namakumi manomwe nosere 178 pachirungu pakaita kunyangariwa. Tikaringa munhoroondo dzanyasi mugore ra1991 James Chimombe akapfa. Tinoramba chinoti mweya wache dai waramba wakazorora murugare. Kaiti kupei zviri munhau dzanyasi. Kwaburika kumwe kureketa kuri kunzi kwaindi Tshabangu aigoreketa yeye kutoti haaiwa nakupfidzisa chamisa kwaenda umukaurisa chaiko nozvaakaita nokuti akaramba kugonitetekera. Unobva watoona kuti chanja chopfenei chikaichi rekai tigoona. Ipapa bato roCCC ravhiringidziwa nonyaya yavanhu vanoita zvokutengesa zvinhu kubato roZANU-PF kudare zvakabvira munguva yaMorgan Tsvangirai nanyasi zvichiri kundoitika. Unobva watoona kuti zvichatotora kuchinja nokusimba chaiko nokuzaruriwa kusvinu kuti vanhu wawese wareka kugoramba vachienderera mberi. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei ipapo. Apawo naMwonzora wagoita kamwe katombo kanyaya nevamwe wanhu akadzitape wachitoreketayo kutoti Tshabangu ndiye munhu ari kuziva zvaari kuita zviri pamutemo palibe kana chibodzi chaanotadza kuita pane zvese zviri kuitikazvi. Wagotoreketa akatoti ndiye apo kare achatoendesa mapepa owanhu vanenge vachimirira bato roCCC musarudzo dziri kuuya dzi. Rekai tione kuti bato roCCC riri kumiriwa nokutungamirwa naNelson Chamisa richagoreketa kuti kudini pachaita kugariwa koiro dare rinoringa nezvosarudzo nominations court. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei tichizokunyepai zvizere ipapo. Pakupera kwesvondo papa kwagoburika masoko okutoti kwai Kembo Mohadi agogwa akamira zvache ari kuita zvokusatsvaka sarudzo kwaGutu. Ipapa kwaichiri kurwadza akabva atotakuriwa nechikopokopo kwakutoendesiwa paya kuchipatara chisvinu zvache. Unobva waona kuti kukamana kodzakakora. Asi wanakadzitape wese wanga waripo wagonzi kwaiva wakanzi dzimai mapikicha ese amanga matora anochokuita naye Kembo Mohadi. Unobva waona kuti rekai tione ese mapikicha okugwa kwaagoita kwaiva akadzimiwa. Warume zvakaoma. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei. Ndosaka nanyasi palibe kana ribodzi pikicha rati raburika. Wamunangarwa nyasi wanga wari kuparura inonzi EGP kureketa iko kuti nyaya yekutekaidziwa kwokutenga kwezvinhu kunoitiwa nehurumende asi zvichiitiwa padandemutande kuseenzesa makombiyuta. Tikuramba tichiti zvakanaka izvo. Rekai tigoona kuti zvine chazvichaderedza chere panyaya dzechimanyambudu dzinoramba dzichindoreketiwa kuti dzinoitika pakutengewa kwezvinhu zvohurumende. Gurukota rinoringa nezvomaindastiri Stembiso Nyoni ragoreketa iro kutoti kwai zvokutenga nokutengesera vanhu zvinhu zvakadai somasitoro kana maiwo matakishopu kana nochii zvese kwai zviri zvinhu zvakamirira basi vanhu vomuZimbabwe. Apa palibe kana mutemo unodando. Ndosaka waChina wachikona kuuya koita wovhura masitoro yavo wachitengesa zvinhu zvese zviya zvavanenge vachiita zvese zviya. Ndosaka wachidandoka. Kuno iye ari kuzviboyepi heno agobvunziwa kuti ko mutemo wacho ndoupi. Abva andoti tirikutedzera mutemo weZimbabwe. Unobva watoona kuti imi kai vanhu vanojairira. Rekai tione hedu kwazvinoperera. Wobepanhau ronyuzoko agoreketayo kutoti Sadaki achizogara musangano unochokuita nosarudzo dzoZimbabwe manje Extraordinary Heads of State and Government Summit kwai uri kugariwa musi wechitatu uchitungamiwa naiye mutungamiri weSadaki mutsvayu mutungamiri wenyika yeAngola. Tinenge chikunyepai kuti kune zvinenge zvaburika chere zvimwe kana kuti manyautsa mukamwa tinenge chizokunyepai.
tiri kuhwadziwa fani kwabudika kuti kuno mumwe mugodhi pokare wagodhirikira wokangela mine kuchikuti mhera muChiNhoyi. Ipapa wanhu wana wagonzi wakapfa, asi tiri kutofara kutoti wagarewo munzvimbo imomo wakabatsirana wega wega wakabva watodzika pasi kotora mitumbi yavo wanhu wanawa ikazoendesiwa hayo kuChiNhoyi kuchipatara chikuru icho kuti iende kovhenekiwa nokudidi nana chiremba. Mapurisa ndizvo azoreketa izvozvo. Rekai tione kuti zvinopera mushechere, asi tiri kuhwadziwa fani. Matsaona yakadari anofanira kuramba achindoitika. Iyo mapurisa ozoita rapi nyasi agorambidza aritus kuti iite kumhanya kwainge ichida kuita mugwagwa ichitsigirana nohurumende yenyika yePalestine. Rekai tigoona kuti zvichapera sei wahwadziwa fani. Apawo kambani yozesa izvezvi kuenda kirikita magetsi kuparibe kana chauri kureketa kuti chii chiri kukonzeresa kuti magetsi aende zvairi kuita. Apawo wagototi wakutoda kuti wakwidze mutengo wemagetsi kubva pamasendi 10 kuenda pamasendi 12. Warume, kureketa kuti wada kukwidza magetsi nozvikamu 20 kubva muzana. Nobva waona kuti pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinobudika chere izvozvi. Apawo wamuturi ncuve wagoita kuvhiringidza vanhu idi kutoda kuti kupandanisa vanhu chaiko ndokwaari kuita. Kwai izvezvizvi kana ukada kubata kufonera vanhu Econet kana net 1 kana iyo teresere isingasenzei, ukatoda kuchifona uchibva kunze kwenyika unochajiwa masendi masere ari kundoenda kuhurumende basi pamusoro podzimwe mari dzagara dziripo idzi. Kureketa kuti kufona kuZimbabwe kwakutoita kuruma chaiko, nekuti vanhu tichafonerana chere kana kuti zvinenge zvaakudii. Unobva watoona kuti aidi rudo nesu waribe kana rudo chairo. Tikaitione hedu kwazvinoperera. Tikaringadzo mutambo zifa yagoreketa yayo kutoti mudzimai anonzi Yvonne Mapika Manwa kwai ndiye agere hunde aisiwa kuti agare hunde kambani yozifa iyi. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei. Ndiye anga ambori mutungamiri iwo kambani oro chikwata chonhabvu choFC chengezvi Platinum. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichiteera sei ikoko. Mitambo yakatambiwa noZuro. Ipapa Manika Diamonds yagoja Hwangeno 2-0. ZPC ikajiwawo noDynamos nokabodzi 0. Bulawayo Chiefs noHighlanders Boso paribe akaja mumwe 0-0. Ngezi Platinum ikaita kabodzi wafana wamagayawo Yada wagoita 0. Kepekepe yaFarai Jerusalem PF yakaita kabodzi. Cranbourne Bullets ikagoedzawo kabodzi. Ipapa Ngezi ndo ichindoripo pamusoro inozvibodziwa zvinoita 51. Rekai tigoona kwazvinoperera. Toringadzi rikiitika pasi rese. Wanhu EFF nyasi wangu vari kuita zvokuenda mugwagwa wachiratidzira wachienda kumuzinda weIsraeri muguta rePretoria. Kwai izvezvi wada kuti ipfikiwe pokare nokutoti kana wakapinda haiwa wanotoita zvokutoti iwo waIsraeri wabuditsiwe munyika muno muSouth Africa mo. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Hakainde ichirema kureketa kuno kwai agobuditsa vanhukadzi vanoita 41 kubva mujere. Tikuti makorokoto kune wabuditsiwawo. Tanga tiribe kunyepiwa hedu kuti wazobuditsiwa wachiringa chii kana kuti kudini. Asi tiri kundoti aiwa zvisvino rekai wabuditsiwe. Nyika yeTanzania yaita tusvinu kureketa kuno yagosainirana pasi nokambani yeDubai Port World kuti kambani yeDubai Port World iite ndiyo kambani inotakaidzawo basa hwese hopa nosvikira zvikepe paDar es Salaam. Tikuramba tichiti makorokoto kwai makore 30 chaiwo ndiwo wanenge wari kuitirana basa. Tikuti zvakanaka izvo ngazviende mberi. Apawo kuRwanda kwai izvezvi zvitatumira matani anoita 16 ozvokuja nozvimwe zvokusenzesa kunzvimbo yeGaza. Nekuti achasvika chere mataniyo ime zvakaita kunyangariwa chaiko. KuNigeria wazhinji ipapa wari kuita kufara nokusaya kuti woita sei. Kuno mumwe mudzimai
pona wapwere wanoita wapfumbamwe. Kwai mudzimai anga amirira makore 25 ari bembereko. Aidi chikara wakabva wandoti aiwa rikaitite chipavhurire chaiko kukupa neongo usingade wese wanobva unzi wakabodzi. Aiwa tiri kuti makorokoto. Ghana izvezvi kwai ainyoreranawo pasi noimwe kambani yekuAustralia inoita zvokuchera chicheriwacho lithium. Kwai wanyorerana pasi kuti kambani iyi ivhure mugodhi wayo wokutanda. Wakagovimbisana kutoti kambani iyi inenge ichibhadhara zvikamu 10 kuhurumende zvainenge yatengesa. Pokare hurumende inokona kuzotenga zvikamu ichambopuwa zvimwe mahara, asi zvimwe inokona kuzotenga zvikamu zvinosvika kuzvikamu 20 kubva muzana. Tikuramba tichitenda wagototi chikamu chibodzi chomari yese ichauya ichafanira kuti isenzesiwe kubudiritsa nharaunda yomunzvimbo momo. Tikuti zvakanaka izvo ngazviende mberi. Apa dzomutambo Lewis Hamilton pabodzi bona Leclerc kwai wanzi wachabvumiwa ba kuti waende ko mhanyisa dzimotika dzawo kuUSA Grand Prix. Tikuti sorry hache, asi tiri ipapo zvedu kwaNyasi maBuja. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.